Barbara. You are welcome, Maria. So I have to mambo never do. Narodwero tinofambidzana akanditanzi ndite mwana ndobva andipa $20 nokuti ndouchipa sezvo mimba iramba kubata ndobva ndaenda unouchipa. Saka nyaya yakunetsa ndeyekuti apa pamazuva angu asvika ekuti ndobatsira ndakudawo preparation nemari yeoperation. Saka mumwe wangu akutsika-tsika achadai pfuko yangu. Mune makore mangana amai? Makore mangani ndinaye? Makore ekuberekwa? Ndine 30. 30. So you are over. You are not under age, ka? Kutumwa kubereka nemunhu nemiwo nekunge munhu wabhazera kuratidza kuti nemiwo maida kubereka kwacho handi ndizvo. So ikoko hatisvike ikoko kwokuti munhu atumwa kubereka aiwa izvo ndezvekuwirirana kwevanhu vaviri vabereki handiti ka. Toda kuenda padambudziko renyu. Dambudziko rare kuti munobereka neoperation. Makambozvifunga here musati maitiswa zvinhu izvozvo neuti? Mukamuudza kuti ndobereka neoperation handiti? Shamari, chii chaakunetsapo? Usati munhu uyu ka? Usati munhu uyu ka? Ukataura kupusa muno mudzeriso. Izvozvo hatisati tasvika ikoko. Tichasvika kana munhu wakumbira nhumbu kuti ndikuda kuti undiberekere, nhumbu kana yavepo kuratidza kuti munhu afulfila agreement yamakadii, yamakawirirana. Right, mawirirana mwana asati aberekwa hatina imwe sosi yatingazive nayo kuti mwana hasi wani wako. Ari kukudhimanda mari zvekupenga here munhu uyu? Zvekupenga? Ndati ari kuda mari, ari kudhimanda mari zvekupenga. Wakamutesta here kuti njere dzake anopenga? Asi anopenga? Mazvinzwa uri mambo zvandiri kubvunza munhu. Kana uchiziva kuti uri kuziva chikonzero chekuti apenge kuti ndiwe wakachiisa kodambudziko rako riri pa uri kutotaurira dare kakuti ndiri kufungidzira kuti pamwe kuzvitakura kunowakwakwamupa iwe. Inini handizipukana nekuti akazvitakura ndatomudetsera muzvino atomupa mari zvese ndotomubhadhira rendi zvese ndotomuitira asi ari kuda mari yakawandisa panguva inenge isina mari. Mari ari kuda yei? Asi kana ndakwenda kunobatsirwa handachi hanzi 400. hatiti vanhu pamune muchiita maagreements chiwo chauri kuda mwana ka necondition une mari handina ndinotoshanda nditorawo 200 saka ndine mhuri yandinayo inoda kuchengetwa zvo anotoziva kuti ndine wakakumbira nhumbu iitwe ndiyo usina mhuri here kwawakadai? Usina mhuri? taitowirirana kuwirirana kwataitoita inomendenwanani. Alright, ina handisi kuramba kumentena nhumbu. ndakubvunza kuti une mari izvezvi nhumbu iyo kuiona iyi? Haizvozvo handisandane mari. ane mazuva mangani? Mazuva operation apa? Mazuva mangani? 150 yebanga chete. Operation kunodiwa 300 US yebanga chete. $100 ndozvandakanoudza kutheatre. Papi? Pageneral, Kadoma General. ndakatovati handei vakati wechienda unonzwa kuti mari munin'ina wake akatooparetwa last month akatobuditsa akaoparetwa ugero akatobuditsa akatodarika ipapo ndikatoti saka yepageneral yakachipa $300 imari yepreparation handina kana preparation saka ndakamuti 400 kweiye ari kuti shuwa preparation yacho ndaichakamiri kana mukadzana imupi ndandototsvaga mari yepreparation ndopakakati iyo nhumbu yakura kudai yakuonekei yaifana kungotsvaga kare mwana muchida une hama yako here uri yakamboenda kuoperation
besides uyu wamakaita kune imwe hama yakabhedha operation yaibhadhara mari handinyasoziva chega ndikuudza kuchipatara uko kunobhukwa theatre uruzvinzwa koita chiremba anonzi anesthesia anouya kuzongobaya jekiseni chediri chiviri anobhadhara kozoita kubhadhara iyo hospital muuzazviri azvazi 300 kai idatoshama zi 300 ibari shoma asi mamine contract yeimawirirana nauyu kuti aiwa iwe atiitei mwana iwe chiziva kuti pane anonzi macomplications ende anouraya anovazvizwa ukasaita zvaita zvauri kuita ichazoenda kuna nakizva ndo mudzimai anenge anayo futika zvingatoite ramba uchitsvaga but 300 zvaiikatikatoti hozi kugeneral ishoma mwana yakanaka changamire ndaikukumbirai hatiwanzoda kutambisa nguva nedzakadai handitika nyaya iri apa tofanira kubatsira mwana uyu zvakasimba iwe shamwari zvokuti une mukadzi kumba handiti varume tese tinobuda tichivhima handiti kuti nyaya dzedu dzisazodzokera kumba handiti tinofanira kuti kuve kwatanovhimira kuya timeke shuwa kuti kune huni handiti dzekuti kana tabata ikoko tinogochera ikoko kwete tinongo chamarimira chisara panapa ndimhanye kumba ndimbonotsvaga kuti mechisa ari kweri unobatwa unobatwa chikumbiro chedu patasvika apa hama yangu hapasi pekuti tipatarise negodzi kuchema kwatinofunga kana kuti mukadzi anozondiitei kudiki pane kuzochema kwatinozoita tikatadza kubata nyaya dzakadai zvakanaka handiti chauya chinoona iwe handitika pari zvino chimbotomira kutarisa kumashure handitika utarisane nenyaya iyi ipfuure handitika uri kubanzwisa mazano andiri kukupa aya mazano andiri kukupa ekuti patakamira tiri nhasa hapadi kuti timboti nhinga ari kuti chii panguva yaunodzosa musoro uku zvinhu zvese zvinenge zvashata handiti preparation yemunhu mwedzi mingani mimba yacho isati vakadzi atidzizive end of July itai munhingirini uite shamwari wongoziva kuti $300 irapo mari yenhingi yepreparation irapo handiti mapawa izvozvo zvinhu zvakadii zvakakosha amai mainzwa akayahomba nomemongere naomba kuti vakawirirana kuti angatiberekei nemumwe asirini adzoka futi zvokuti akatiwe berekai uite makwibini ari kusango maamuchimuziya here mukadzi akabvisirwa mari hana zvino akati tunduma nayo iyi danga remumbiri nepera ndepeyapa munonditsvagirai kuno mombe pinda musha mombe unenge wapa extortion norova rukawa mombe kuiga munhu mombe kurongedza nhumbi nombe nyaradzo mombe dzinokwa apa zvichakanaka kavha nyaya iyi inozotaurika mazano tokupa apa inyaya yanga isingafana kutoya mudare iwewe waifanira kuti kana wadhauta mukadzi kuti awanza mari wofamba netsoka kuchipatara unonzwa unobvunza kuti imari inga maoparesheni mahwanza uyo mfana wedu wamuri kuona rukamira pana pake tatsaona nemota $1,600 oparesheni pachitsitsino pana $1,800 yes saka iwewe totokupa advice kuti nhumbu iyi makaiplana funga kwedu isusu kutonouchika nokuuchika zvakakupa mukana wokutsvaga mari aida zveiyo saka hatiti wasted time nemunhu akatoplana kuisa nhumbu payaira makubata kuenda kun'anga saka isusu tiri kuti yapa dhenja enda kuchipatara iwe nemukadzi uyu
wononzwa kuti mari dziri kutaurwa idzi kana uchidzitaura udzidzwira wega wotomhanya kutsvaga akafa uyu mwanangu uyu kwedu uku mumwe akazobvisa 13 mombe wabvunzei madzimamba 13 saka uyu mudzimai wauri kuona munozobatana yewe nendiro dzaakuenda kunotengeswa pamberi kubira umukadzi saka batanai izvezvi kwede kugadzira mwana wari kutsvaga futi dzidzara chete uyo ari kuchikisa mai kutsvaga mwana mukomana mwana mukomana wacho waari kutsvaga ngatimbonzwai kuti mambo vari kuti chii tiri muna Juni izvo zvachipera 100 ngaiuye preparation July ari kubatsirwa July uyo wasara nguva kuchipatara yacho kuchipatara eka iyo mambo mari iyoyo ngaiuye muno mudare yes apa pamope muno mudare mambo 100 kuchipera uno nhau iyoyo iri kutondifadza uyo hatidi kuti afe kana isina chikonzi kumba kwake ichokwadi mambo pamusoro yakada kutaura ini nanambopokana nekuti munhu akazvitakura taitomirira tichifambidzana mune zvakanaka asi mazuva akatora zvitakura nemazuva angu nina akapesana tokataurirana kuti shai ndikuita sei ndiri kubatsira kusvika wapona very good handiti ndaitomubatsira kuiso apa ndandori mubishi kutsvaga mari yepreparation vaya kuzoripota kunogara anotobatsirwa kunongo kwacho asina mhosva uyo ari kuvhunduka uyo atsvaga gweta rinomira mambo auchakufa ende achenjera arangidza kuchenjera saka iwe enderera mberi tati June achipera anopa mambo apa ne$100 zvokuziva kuti mwana ndowane zviri isi kana apera madna test ariko munhu apanze izvozvo tanga exactly endi unobhadharwa takawindira ndochengeta mimba mazuva asi vakuirana kuti vakauchika munhu angasingabereki anotadza kuzoida kupesana mani ndoda kufadza amai avatakatotaurirana naye mazuva wakauchekera vamwe atasikagare tese aigara kumba kwake ndichigara kumba wakauchekera kwake takataurirana toita mwana nai mamai makanga muchiziva kuti apa ndo pandiri kubata nhumbu ukurapiwa kandanga apora right museyamwa nyaya iyi tiri kuvadzosera kumba handitika hatidi kuzonorongera vanhu vari kukururirana mbatya vari pavari vanoziva kuti hapadiwe vanhu pavanenge vari ipapo vozoda kuti vapedza mabasa avo manje vorongedza nekupfeka mbatya vachiuya kwatiri ari papa hazvisirizo zvatingaitire dare rino isusu chatoda kukubatsira mazano atakupa handiti kana amai ava vaine zvavari kukushungurudza iwe ipapo tapanzwa pekuti vanoda mari dzakawanda nekudididini handiti harisiro basa renhumbu nhumbu iri pakureva kuti ndiri kuda matemba ndiri kuzodini twakangowanda-wandawo semunhu anenge achiemera hama yake zvino iwe uda kutotanga nekuisa dhifensi yekuti paakabata mimba iwe pauno nyange mukadzi wako mumba chaungamuziva kuti mimba yabata utaurire kuti akabata muswani
Maizurungusha munhu uchichira imuri kurata mugone kuti nyango mune mari yenyango mugone kuvatengera airtime takurana yamaine chine murume wenyu munoita life yenyu mberi ndoda kuti inini ndiri kushungurudzika nevana vangu inini ndine vana 4 vana vangu havasikuenda kuchikoro vana vangu vane chikoro kuchikoro inini ndakazvitakura inini handina kunyoreka ndakuenda kusikana aiwa autaura muri shasha namwe hatiziva kuti nyacho ndei asi nyaya ikataurwa yakaripa kudero vamwe vanoda problem because kuna vanhu vakawanda vari panze pane zvinhu tu zvandofungira munhu ndimakamangara akamangaripa muri kupindura uyu mukadzi uyu akamangarika akapara musei akamitisa mukadzi kumitisa mukadzi kupara musei alotsama ndiri mudare masika marondera anopa kanaka chima ndikupi kwandikuziva muharare ava murume wapi saka akamangana ndiani aiwa kuna anenge achimuda akamangana ndiani muri chii ko achi imamangana muchipi chii chete pazviwa visa saka nungu yengu itozvamba haimiriri izvo zvakafamba ndeyakwe waivata nawe kunonzi n'anga mukadzi ivo ndo vari kuti ndeyako vadzimai vaunogara navo kumadhivaka ugara navo kumba asi ndevako muchifamba nzira imwe chete izvozvi vanhu vakatofamba vese apa mwana toita kufamba murotoenda mukadzi wenge rishamwari avo tichitanga kwenyaya takatanga tiri mafriends tichitamba tisikudanana zvatakaita saka wakarara navo here saka vari kuti nhumunde yavo ezvino hazvirambike kusikira mwana azvarwa kana wakuda kuda kuti ine izvi mambo ine handisi kuvaramba ivavo ndozvibvuma asi mai avo vari kuya vachidhimanda mari panguva imwe ndendisina mari yacho ndendiri kubasa vaya achinondivisa akusikudhimanda ondivisa kuti ndoda mari pamwe ndatobva mupa mari kuti mari wandipaivapa mari last 2 weeks ndakapa imari namba $80 makapiwa $80 ndapiwa $80 makapiwa $80 ikanga isingakwani chii ndo yaenderana nezvese pekutanga zvakaitika yakanga isingakwani chii haina nzuda zvinoroaiwa yaikwana zvese $80 saka problem ndii izvi problem yavaipo ndeyongoti cheta pamazuva angu aswedera ndaungoda preparation nemari yetheatre renda ari kubhadhara mari yechikafa akundi asi nyaya yavaipo imari mari yepreparation ndongoda $100 mari yekutheatre 300 hani muri kuzariri hakusina vana kubengu ani mapama atemwa musi wacho mapamba atozatenga musi wacho asi zvinhu zvotura sei matinodowa mari theatre 300 ndianakadi munozara neuyu ndakaenda kuchipatara kwachona kugeneral kadoma general
ndikanzi uya ne$300 ndakatovaudza ndo mazariro enyu iri nozara nopari mwana wechingani saka masariro ane 1 chirwa zvakuzvarani okay azvingaere chimwe vanoda 300 hatezvo muri kugoda mari pane zvino hapana kuda mari yepreparation kunge mpadhuze ndinotenga preparation but kwakambowana 50 munombonunga kuti azvingachipa mazuva ano bozi ane imwe mhuri ane imwe mutoro nichandongoda chete preparation akambowana 50 mwedzi wenyu ndowarini end of July zvezvatopira ningaiona chamwari kwanzi kuri 200 preparation tsvaga wapi rini amukana uyo mudare pano kuti tobuda zuva ndambonzwa mukadzi uyo achiti ndiye ari kupa uyu mari ngavatovapa vari kuzvinzwa atozvinzwa kuti varudiwa mari hatigoni kutovananga tutaura neuyu azizvinda kwavari taida imba munhu tatamudi juyo achipera uya nehamberi aneudza munondaa mutupa uyu zura yakunosvika uya ne300 kudiwa aiwenda udza munonda nayopiwa saka yaizopera hapachina ngano dziri kumai tine urombo nezvamuri kutirwa ndimi mune vavhimia neurombo zvinowanika mukadzi abiya yenyu munopfa kunzwa zvinogona kuitika even kumwana wenyu mutsikana saka inyaya yekungonzwirana nzwirana nyasha mutupo chii da tongokutendai nekudzivisa mamai mutupo ana maryira mai dambudziko rakuwira munzati kana ndichatokuwira utongomira mai move nezuva rakanaka takuda vako ende asauya zvisvo musainda hati makauya kuno chiregerai kukanganisa kushanda mari yamuri kudai mubvunzo vanhu vamunobvunza mari ndiso yakauya here yakauya here anokupai ingani matizvamavinga kuno ndeizvi zvamagara muchitirana zvakafanira kuti motikara moda bonde otanga aya kuno hazvisiri izvi zvamagara muchiita itai zvamavinga kuno ndo zvatakubatsira saka tinotenda pane vamwe vari kuda uchine zvimwe futi kana vaita havatenderwi nani handoda kuziva kuti zvinotenderwa donhu varambani isati zvikuridziri noti mudzimai takarambana ayo kana makarambana andida kuziva zvakuti kana makarambana uchida kufadza akuma yavo kuti vaende vachiti haa makarambana tikuzviona izvozvo kana uda kuramba takuda natezva asi komimba wakamupa sei ende waimupirei atikuti waiti wepakatika nhumbu waida kuzodii but kokautirani munosina kudzivirira unotarisira chii ukurani munosina kudzivirira unotarisira chii akatomupa mari yekuuchika mambo uyu anotsvaga mwana mukomana saka akaonouchikisa mai akomana hakuna akanouchikisa yekuti kuite mwana pane muchemberi akafa akatonoivodza ano mwana mukomana aigona kutoti mai ava vanototanga vatozara vakomana so vakafa mai ava vanga vari kukadoma mai vamachako okay
Hai problem iri kuvarume mhai musa arume tinongofunga kuti ndikazazvara mwana mukomana ndafanana nemunhu akachengeta majanga mudura kana mvura ikanaya majanga adzvariki tichida mbeu